Baba, baba waliweka wangu sana wale wale. Tuli baba mnyarusanzi baba ile akashaika. Aiwa baba kino. Imumuliti mwana. Hakuna na baba. Mwanangu kubala hivi. Ana hapo maana. Ana baba. Ndio umoa tu sarau huo ndio toro. Umwe. Hapana tu basi. Ndio tuje. Baba arurwara ari. Baba mnina ayedia saka. Zibaba ari. Ano ari yo kumbai. Arurwara kumbai. Arurwara kono. Fungwa. Hakana. Kwai makumbai. Akadimbeni soko harare zvikajira basi. Ayo ndiko harare nani? Mune tsamba yangu paire kuti muri avana nditsamba yavandi. Ayo ndiko harare nani? Ne mwana. Mwana wacho. Usikana wakaita wasini. Wakaita wasini. Usikana wao waitola bisa. Saka maatiri mama kuti muri masara muri tuwa. Avo ndingo kwa babu. Situ mudumbura wabaidi sachi kusa. Ndini. Mama funga funga ba ndaiti muchati ndatumwa ndi baba ati endawo mbirira imini ndiri kurwara but akutoretsana ngudzo dzakasiyana nekutumwa aiwa andizi andizvo ndo mtume andivona ndakabvene zuro kuti mimi ndiri kwangu vona vatumwa udini kuti undoteerere undozwa mashoko acho ariyo akauya achitaurwa namai avo yekuti kuti kwai vakauraya mukoma wavo saka vakudini zvakunesa paakaurayiwa ivo ofuka saka vanhu ayana vakachizouya kuti isusu vakasvikira mwamambo votaura nyaya dzavo dai mambo vakazotendera kunyauswa vosara nadzo vakandozvitohambira zvezvinyanyo zvakunesa saka taide kudini taide kuripa kuripirewo kwachikukuza kuuraya kwavakaita kuuraya mwakwai kuripa nemwombe kwaizi 10 maziviro andakazviita ii mashoko magumira rakaita kwazi 10 dzatari pandidzona uya kundozwa mune mane 10 hatina kuya nemundu 10 dzirikudiwa 10 vakazi 10 kwendiri 3 aiwa 7 kwendiri mukadzi 10 mundu apa 7 akadzi 7 mombe mudzimai wakazi 3 dzese pamwe chete 10 saka ndo 10 dzamuda kupuwa mudokuwe mombe 10 ndizvo zvauri kutorwa moha watoenda nadzo ngozi yobva yapera nandendinadzo munodini mauriri toda munhu unotore kuitini handitori ivona maitiro avakaita kushuya munomu kuti tiro kuripa ngozi yavakauraya hama yangu ivona ndo vachaona mbovha vachada kuti vachatora zvinhu zvavo zvokuya koripa vane anazvo kwedu dzinza rekwedu kwachikugusa inyaya yemudarira mambo saka kana nyaya yakuitwa yemudarira mambo zvinoitirwe padarira mambo saka tombe mombe 10 nasimona maendara zvakanaka zvanzi saka tomupa mombe 10 nhasi timohwa maenda nadzo here kana uchizvikwanisa havo zvinoita titombotanga tazozwa mumafambiro azvo zvinozvidairira iri padera imimi mauya muri baba chikukuza dzinza risiri kwachikukuza ndimi mwauya muri chibaba chacho eya
Imimi kudai kwanga kuri baba mnene inyona akauraya munhu. Anhu kwachikukuza maizoripa sei mairipa semba semutaura kwa mairipa sevanhu serudzi rwokwachikukuza. Vona mafambira vaka. Handipindure wena kumubvunzai. Eya, asi tingati chiite zvokwamambo. Ndati kudai kuri baba mnene inyo auraya munhu kana imimi auraya munhu. Vanhu kwachikukuza vakuripa munoripa sei amuripi serudzi. Vanoripa serudzi zvokuoripire dzina. Samadi kungoya serudzi kuya kumirire nyaya. Inge kuti nyaya yatotongwa yatopera maudotambidzwa zvinhu mautadzorongana kuti wai munoona isusu ininika hatidi nyaya dzinozoti dzakunetsa pamberi apo kadzozozi dzakaitirwa kuti munhu anozotozwa mombe tina akati mambo acho mukati azotonanzwa wena ini handina dhiri remombe rikuda kuitika imwe mwana mutambara imi are you comfortable kuti mukadzi wauya achiti ndiri baba undi baba mori pengozi kumukadzi yekwachikukuza are you comfortable? Staiti pachauya baba akamire kuti semusiuya panapa sai takabva panapa pashayikwa baba saka makakazaro izwe nyaya iri pana nyaya dzaitwa dzawanda dzakadaidzi nemaputikiro adzo dzinoita ana mutambara rudori pemombe nyaya iyi takaita last week paine mwana waiti ndiri baba tikati haturani tikanyorawo maminitsi kuti baba ngadi pakazoita ana fokoro tikatokwa hatichazvibata hedu kuita macontempt of course because tikazozivi dare rinokare mari asi pane mbudzi dzaidotoripwa takatokwa anhu akabuda munomu asina kuzibudai pakaturukanwa tikazwe mazwi aitaura hai nani yanyangu tsvaka zvakawanda pamwe nyaya yekukurira mutauro but ando achizoya ari babai ndo baba kwachikukuza kwese bvunza rese anhu amwe azaabverofa ndo baba asara ndo adopo emobeteni obva agadzirise ngozi yekwamutamba unoenda kuchikuwa kuenda koteketera kudai kuti ngozi ibve pamutamba munomboziya here kuti munafunda uda tirutaurwa munomuka hamusi kuchechi ngokuti munoimba muchidairana mavhesi kutoti zviende munomu munotaura mwazitaurai musati mwazitaurai hamutauriba ende mukabvunzwa mubvunzo munodaira hamutsananguri zvemunoda bati ringaswerera bvunza mubvunzo wabvunza iwe mbuya ndimere munoenda koteketera kuti mufi abve pamutambara munoenda kuchikuwa kwakuteketera gwada pakodi kwati modini chibva pamutambara apedza zvinhu zvavo zvese zvaita muri baba can you do that kuda kuti mukomana we abve pamutambara auye kumba kwenyu agare zvamuchose sezvo munhu waripwa ngozi iyoyo youye imimi munogara nengozi ngoti tudobvise ngozi kuti yuite yenyu imimi zvimwe zvacho musakambira gawangodo mutsipaba zvatsvai muchizwa pachizidaidzai baba ana baba akanga achipo ana baba ngaiti basa ravo imwimwe mwati baba ari kurwara ndati ari kurwara pfungwa here mukati ari kurwara makumbo akatomboenda Harare kuHarare kwaakanga aenda koitei kuHarare tautsai ingachirwara kusaka kuHarare anga aenda koitei airapiwa maamuri kude kuti achirapiwa muchipiwa mari kuHarare kana kuti mwaida unobhadhara mari ndati mwaida kunopiwa mari here vachirapwa kana kuti mwaida unobhadhara mari mwaide kobhadhara yekuti arapwa handizvo iyo muchibhadhara mari kumadhokota asi mira mwakaenda nawo kuHarare imimi nemari yekunobhadhara wakagona kuenda Harare asi wari kutadza kuya kotora mombe 10 dzekuti warapwa
baba yenyu ari right, ari kurwara izvozvizvo, asi ari kutadze kuuye kunyaya yatombo yapera kutore mombe 10 dzekuti adzokerepi Harare korapwa. Ari kutadza, asi kuenda Harare paine mari yekunonga ari kuenda paane mombe 10 dzekundove kozi ndo havasi kuuya kudare, vakuuya kopuwa kuzi mombe 10 idzi baba vari kutadza, asi kuHarare vaienda. Inini muono ndaitaka uyo muroora wana atete anowirirana, saka atete aya ndiwo akaite nyore kwenda kotaurika nawo, iwo abva abvuma kuti ndinomiririra. Saka kuna ana baba ariyo asi uda kuunzwa padhuze baba kuti asananzwa. Saka atete aya ndiwo akachitotaurirana nemuroora wawo. Saka mibvunzo yawo chibvunzwa atete ngeyekuti imimi atete munomirira ere kuti mukoma mwana wenyu abve kwaMutambara pachikuwapo? Manamba unovarerutsira ngozi chibambo chiuye umba kwenyini. Munochimirira ere? Badzi ndiyo zvetida kuzwa. Musakambira gawango remudzimba vamotambiswa furani. Ngatisapedza nguva. Inini what I was suggesting, what plans we wanted this thing to come to an end once and for all. How basically we resolve this thing? Iwewe unogona ere kuti uisvike baba acho arurwara acho otsvakirwa mota ouya paground baba aya to ivo vochitaura kuti right, inini ndiri pano, ndini baba, ndini ndichagatisa zvinhu zvese, mombe dzingadzifambe so naso naso naso. Toziva kuti takapa mombe kuna mombe, hakuna panopuwa mombe kumukadzi yekuri pangozi. Mukadzi unotambire mombe yemusana yepakuroorwa kwemu, ndiyo mombe inopuwe mukadzi badzi iyoyo yengozi inopuhwa baba muridzi wemusha, oenda pachikuwa obombera neforya omutsa varere otaura kuti chiitai zvakati mwanangu chibve kwaMutambara chiuye kuno, vanhu avaripa zvakadai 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 zvakadai. Ava vachazofambawo kwavo, vataurwa kuti zvemwakaita zvakafamba zvakanaka, ngozi yenyu yakatambirwa mumusha wekwani kukuza zvikafamba, asi munhu pozi zvikarega kudaro ana Mutambara imimi mukaunza mombe 10 tobvatapa baba ane dreza. After 6 months mukaona zvinonetsa munoende munodini mbapi ndombe mwakape mukadzi une drezi ndini nzowamapini munoda kunoti muzive kuti ndizvo zvinodini. Saka handisi kudawo futi inini kutambiswa furani, ngoti ndinoziva kuti munouya mwavake tenda mototi panapa hatiriri. Inini ndini yaita homework yekuteera kuti tete hatichashaya kuti anonga ananzvira mombe dziya dzese, obva aziva kuti chaputika mombe dzavo dini dzakudi obva aendawo Mozambique. Inini ndo vandasara ndini chatora mombe dzangu kumudzosera. Taura idizvo. Inini ndiri kuti nditaure ndiri kudai, zvinomboita sei kuzvinhu izvi kuti zvinoramba zvisi kuende panzvimbo chaipo chaipo petaaziya nguva yatakavhikire tabva panapa takabva tabva tati zvinhu zviri kuende pakanaka pekuti touya panapa ka zvinhu zvedu zvinobva zvaita true. Zvinomboita sei zvinoite ngozi chiri kudorasisa, inenge isudopera ba ngozi yekuti ngozi iyoyo oziva kuti ngozi munhu akafa inenge aritoona kuti kwaMutambara kuri kutohiwa masoseji kuri kutonakidza wendaona kudzoserwa yagukuka yodotoramba iri ngozi inonaidza. Saka iruya mwakaibata zvakanaka ngozi iyoyo ichidya mabhega nemachizi apa yaudodzoke kogari madongo koge mavhunga nhuta yobva yakuchichirasisa. Imimi manje ka makagona nyaya yenyu makaunza kudaro hatisi ichiitwe zviro izvozvo because chimwe chinozinguzika hatisi chinhu chekutamba nacho. Isusu hatisi kudaita zviro zvokuti gagagagaga, isusu nyaya toda kuti makakase ndati toita sei kutoenda wera timbozwa bambo Tomeki zviri ava ngezvekuti
mama munoona makakasi mwatome aende kotora baba iwaya anogona kutaura haasi angona kutaura auye baba iwo zveitwa zviro apa ava havakwani hamuemberi zviro zvakadaro hazviiti kunyemba izvo hazviiti akavakosvimba makumbo nofungoti maimuona muno achitefamba nemudondoro achitodaro ada kugara pautanga kubata musana wekuti agare pachiya kuda inoni wacho akanyanya dini makumbo nyararai mmenyu chimbonyararai imwewe mutori zenge mutori imimi toyarara imwewe nhasika mwakasiya mwataura imi penyu takakuzwai hamutozi hatitotombozwa voisi renyu ana isusu zvatakuita we are very sorry on my behalf and the behalf yedare nyaya dzirikuramba dziri dzekubvunza kwamaita kuti ndozvinoite ngozi isusu tauzviziva tadhira nadzo ngozi idzi asi petasvika isusu ngepekupedzisira baba akuotaura panorongwa transport zvane pamombe dzacho idzodzo otherwise hwani yacho ichatosenzi kukavhei transport yavo yekutakurwa kubva kwavari kwacho kuuya panapa kuti tiite nyaya idzodzidzi imwi mwana mutambara indivhende yekuti zvemwaita imwimwe zvazoramba paine zvimwe zviri kunetsa kwekookokodza dho munova muchikudiri munobazwisisa tikaite dhiri retinoda kuita panapa muchaite zvemwataura zvo zvokuti muchadzokepi isusu tikaite dhiri rekuti tapa baba chikukuza mombe inini ndinenge ndaine simba rekusunga chikukuza chikukuza ndomukaka tinomusunga makumba ake acho iwawa anotizotoita wese tamukaka mulungu ngenyaya yekuti unonge akaite chitsotsi mudari ende vanhu kuya ari ega pachikukuza ngauyewo hakuna muti usina kati kana kanyauya ari ega ari chikukuza isusuka ine manetsere azekuti baba ndibaba iwo anogona kuuya naamwe anogona kuuya nawo there's wrong with it asi amwe iwo wavo anochiuya naamwe avo ese iwo aripo asi ivo vari pamberi vari baba musi wacho tichatora baba acho tine photocopy machine tichifotokopa chitupa attached annex tete musashotaba mwatogara mwakambire gawa imwe moya nechitupa munhu wese achange aripo tiri kuda zvitupa todrafta affidavit yekuti mwese maamuripo as witnesses mombe idzodzo dzabuda tiri kubva tadzipikicha mombe dzacho tichibva taita zvese tobva takupa zviro zvese mobva mwataura kuti isusu ana mutambara mwaita nyaya yenyu isusu taitambira kuno zvapera mukazozwa futi nyaya dzekwedu kwenyu ikweyo tinogona kudzoka tonyorerana zviro izvozvo zvese tichaita zuva rese todaidza polisi ZRP kansela unonga aripo vet inonga iripo panonga paina vanhu vanofanira kusvika 15 tobudisa mombe 10 topana baba imwe moenda nemapepa iwano panozoti ngozi ngadii onadini zvitambira tisazvitambira nokuti inyaya yanga yagara tati pamwe petakasiya taisiya vhiki rapera baba ari auya zvaarikuuya vanotitenderei ndakadaidzwa nawo vakatosvike mai akasvike pane musikaonekwa makarorwa here imimi ndimakadaidza here makarorwa here right muri kuzviona here kuti ndimakaenda kudaidza here ndakadaidzana baba vakadaidzana baba mai vakagumira ana baba vatu vai ana baba vakafamba vakaguma pababa pababa ndichoguma pababa
ndichoenda kwamukoma, mukoma wake uyu ndiye mwana wani, ndiye hanzvadzi yani. Arume atatu amuri kutaura azi hakunaka tichibva tatwarana nomukoma wakona mukuru wakatumwa kuti tienda namai avo tichosvika pamba pavo avo. Tichibva tasiyana kuti dhodini tiri kuuya, chinga tiri kufona veti tiri kuuya vakati mari yebhazi. Ndakaedza zveshe kufona kutsvaka mari yebhazi. Nhasi zvandinesa watasvika ndahai motikari idzi. Tasvika muchipinge taona ava nemwana wavo uyu. Ndobvunza ndikati iyazve vayanga ndakakuwaya vari pari. Topandati ndisimudzo tatenda azvizwa mabatira but isusu manje imwimwe mukatorekera kuuya mwese imwimwe ouya chikukuza une makumbo unonga atopedze bhora. Mbeya zhinji hadzina masaji. Mwandoya ino mombe hadzibudiba. Imwe mukaramba muchiuya muine peteni renyu iro riri mombe mazwa. Kusvika pauya vana chikukuza vana baba nezvitumba zvinopangidza kuti ndana chikukuza ndiwo ana baba. Toziva kuti vana Mutambara vari kuripa ngozi kuna ana chikukuza. Pachanga paine mupurisa ZRP tinodaidza kanzera possibly todaidzana MP pana mombe 10 handidzotamba nadzoba atiti zvemombe 10 takadai inyaya dzinozoti pamberapo dzonesa mondidzoke inhanina mombe zvokuzotsvagiswe mombe kandana Mutambara ndakuzinini pamwe ndakatamba furande nemii handidi ndinoda mawitness nyaya yenyu ichadanhu anosvika about 15 kuti tibudise mombe kubva kwana Mutambara yangozvino. Saka muri kudzokera mombe hadzisi kubuda ana Mutambara mombe endai mombofudza hadzibudipa. imimi uyo ndiani wenyu uyu ari apo hapana chinoita kete hapana chinoita pasina ana baba ari kutaurwa ndimambo. Mwana kuti ari mwana asi hakwani pari kudiwa antu ataurwa apa kuti nyaya yedini ifambe imi mune senzi dzinokwana. Handiti here muri kutyiswa here atete zvazinoziya kare akaroorwa nemurume wawanozo murume unozopandukire dare kuti makape mukadzi wangu ngozi kunze kumba kwangu Right. ndo zvinoite murume wenyu Nabereka ake kuti makaunze ngozi kudzinza redu isusu rekwanga makaunze ngozi yekwa Mutambara. Areze ndabvunza kuti uyu ndiani wenyu uyo uyu ndiani unoti baba akapara mhosva kudaro. Baba yenyu akapara mhosva kudaro. Wakapopota katasea kuziga kugeza makwati mambo wakapata kidaro baadaye mwa cheda ni jizia tendeni Atitasvika ivo avakaita mhosva uyu mugani wacho vakaita mhosva saka ndataura kuti handisi kudomhanyira ikoko ngoti tinozotadze kuti zvimwe zviro zviri mberi zvidini zvifambe asi zvizive kuti mune mhosva. Hamutauri musinozotaura iba imwe mhosva futi yatopinda imbudzi. Mbuya ingoni muri munhu unozwisisa kodaidza tete kuzwisisa ngau saka muri munhu kwaimimi chinyararai unozwisisa imimi wati ndi Mutambara tambarara uchimbotaurwa ivo tinotenda nekuti tatonzwa kuti baba variyo tofara isu semhuri waMutambara baba variyo isu tamukumbira kuti mupurisa wamambo aendese tsamba kuti baba wauye waine matakururwa wachaizwa vawatakurwa wauye panapa chikumbiriso tinechekuti tatukumbirawo kuti musi wa 15 kwaita
ngazviitwe mudhuze nokuti baba watoriyo munhu taisati ndapasvika uri right tatikuda inini nyaya dzakafanana neidzodzo tine nyaya dzimwe dzatakatomboita panapa dzetinototi vanhu zvaronganwa vanhu zvaitounganika nyaya yenyu imimika mudare yakatopinda takatotonga ikatopera chaakuda kuitwa chete ihandover takeover saka haisi study full sitting yedare pandorongwa kuti ukoconfirmed ana baba acho ari kuuya kanzera wedu isusu tinondomudaidza overnight pafoni izvozvi tikatomufonera pari unotaura kuti 30 minutes ndoandauya hatisi kuti une nyaya yarunotonga but ndiye kanzera toisida kuti auitinise zvimwe zvinhu zviri kuitikawo muvantu mwani ndati mombe 10 amwene hazvichamisi kuti vamwese munomu hapana une mombe 10 ba saka ngatisanyengedzana nepanobuda mombe 10 dzisi kufamba nemukwara wakadini ngozi chaiyo yokuuraya munhu the maximum which is charged pamutemo wedu i7 dzakutozi 10 idanga rese rudokuda kwakubuda richiende kopuwa muroora woumwe musha handoni zvichibuda saka tiri kusvika ipapo tinoda kuti tichifinaliza toona kuti zvinonga zvafamba sei timbozwa uyo taura tizvo ndanga ndinoda ndinotenda because vanotiperekedza varipo hazvikwanisike kuti zvinezvi towatoreba bero izvozvi watora kubi iko kwamusika vanhu kwacho mota iripo yekohatora kuti wouya wachichikonsumirana muno kuti zvatofambe kudai time manje zvikanyamboizwa hazvo mangwana asi tauya nawo kuti hei kwetiri kwakawosiyana siyana alright ndazvizwa tinosiona kuti zvakamira sei taurai baba ini ndanga ndiri kutaura zvendichiti paya tanga tichingosangana paya tichiti ana sekuru kuri kuda kuti mombe dzimwe nhatu anga asiripo asi nhasi auya ari pana ana sekuru ari pana saka vande kuti vazwewo zvakazara zvezviripo varipo ana sekuru mana sekuru nyaya iri pano maizwa here sekuru ndati nyaya iri mudare maizwa here sasekuru komendai kutizwisa sekuru zviri mafambisiro etiri kuita sedare munotowo kudini muripo sasekuru tiri kuronge nyaya yekuti parude kuripe ngozi panapa inimi sekuru muripo anhu arudo ripirwa ngekwachikukuza vana imungwenyu kurudobve nhatu vana kurudo kubvawo 7 dzezodzoita muri kutowo kudini imimi 3 dzacho mwaida kuti muunze tipe ava here apa so izvozvizvi hadzipo hamuna mombe dzacho dziri kude kuzodini avo anombodzawo dzawo dzenyu dzozoya dzega dzinoedza kuzofamba sei ndinomoya kuna akwasha toti mombe dzajapo sekuti nyaya inori kuakwasha ivo ndo vanochizotaura kuti bhalansi iya yakasara pane ana sekuru azofa munga tisikudiwa naakwasha kana nyaya iri kuakwasha munga tisikudiwa naakwasha kutosangana kwadziri kuita ka muri kubvawo nedzenyu kumba kwenyu imimi avari kubva nedzekusangana pamambo kuti ngozi airipwika iri kusangana pamambo vangori pangozi munhu ari kutaura mombe 10 ka ndiye munhu 1 ka zvokuti ava vakava nedzawo 7 ava ka iye uchataura kuti mombe asadzadi saka ngozi iyoyoyo inotombouraya umwe munhu vanhu tichimirira dzenyu imi dzotofanga dzipo dzese zvakanga zvino
ndo zvakanga zvakarongedzwa kuti dzinge tiri kwasi. Saka muri kuti kudini? Hapana mistake, hapana chatichaidwa. Muri kuona chiri kuitika apa. Ngozi zveinoita ikanga ichinostrika futika inoitise tuma silly delays. Tunoita kuti paitike futi chimwe chinoti ga. Iye ndakutaura kuti ngozi iyo inonga yakadya masoseji bwiri mwaude idzo inotoona kuti anhu aude kuzondiripa kuti ndidzokokwa bhena ndimbosiya ndadini futi ndagogodza mombe 3 tichidzitarisa isusu is about $800 to $900. That is nothing when it comes pakuripe ngozi because munhu uri kufa kahana price tag. Munhu ari kufa uri worth more than $1 million value. Hapana munhu une monetary value because value yemunhu inodarika mari yese kana billion. Hakuna mari inoreplacea munhu. Saka imwe kana muri kutadza kureza 800 otherwise mombe dzikaita ma 250 that's 750 and hapana kuti tikuda mombe dzakasvika usiku. Mombe imombe kana yakadai mombe imombe. Saka imimi munogona kuona mombe kana ya $200 $600 mombe nhatu dzatodini dzatobana. It's okay. Imbonirai zvinoitika muchazoya nadzo paine zvaitika. Havaregeri kuti ngozi ende ngozi kana yamuziva kuti ndauda uripwa apa airegeri ustrike Kuchaira kwenu. hapasha zvinhu kwatanai nanasekuru zvimwe zvinhu zvetiri kudodzileya nazvo isusu sedare takupere simba racho. Isusu tinoda kuti uyu ona tikaenda kotora sekurawa tikaenda kwatora tikaenda kotora iye uyu tikukuza pahaiwe mutika wauya pano kwaza kuti timbori nemombe dzabveno kwakwasha kwana sekuru kuchazoe dzimwe 3 it means kuti dzouya dzoya kwakwasha kwasara toya todzokera mudare muno tadzoka mudare muno kwakuzo munoza zvimwe zvinhu kangatisangooendesana. Imini in short mataurire mwaita munhu samutambara aitoti kuti muri kutaura semunhu akatopedza ndikuona kuti imbodzokerai nanasekuru mogara pasi. Magara pasi mounganidza mombe dzokwana mouya kuno. Hatisisina date by me. Imini mombe dzikaita mangwana kuswera mangwana hwedza kana rini munoima kubata mupurisa mokonise madheti nekuti uyo mukomana uyo ndiani watani iyoyo iwowe nhamba iwewe unonde nhamba dzake usha mombe dzapo dzateni uyo mhanya ngodhura chikukuza musi wacho monditaurira inini the day or 2 before kuti chief musi wakati ngai mwapo mombe dziya dzamwana anamutambara apo uyo waenda kotora chikukuza totoya panapo 1 hour rakatokurisa 1 hour otherwise 30 minutes ndiwo wandiwe chikukuza zvakadai tione madetails particulars ehoro ndizvozofine mawitness aripo zvakadai mombe dzova dzatonyorwa padescription zvese nei mazuva anaya hazvichanetsi tore mafoni edu kete dzese dziri teri taanadzo umwe naumwe wodzipikisa mombe idzodzo kuitira anhu auda kuramba mangwani kundobaya bhatani kwati handidzere mombe dziya dziri pano dzakati kwakutopostawo murakandera kwakuposte anhu tapedzerana tapedza tengai moite zvizvo asi pamusoro epakana tingafikirirwa here panhu anofana kuunganidzana vasinaunganidzanaikaone kuti tigadzirise zvinhu inini zvimwe zviro zvingatoita mungaitei munozobatana nanasekuru pa7 dzeini kudai dziri 10 topedza nechibambo tochisara kuti mada kuzosungisa anasekuru
twasuka nyaya yacho twadzidze unokwanisa kuramba kuti kwanise kuzivakuapaa unomuritikazi ngozino rikukakahwani ende haana kukupai dhetika imweni ndimi muri kuita dhilidhani nyamuri kuita ngozi haina kukupai dheti yakakupaira mboti yame kuti muunganidze zviro zvanyu zvokurizeni wakahwani iyo yobva yazvifambiro wakahwani pachipuwa poendwa wakahwani richizi danga rako mwana rauya ana sekuru nhatu dzavo aunza akwasha 7 dzavo aunza gumi rako remombe raapani chisunura vanhu saka inini chirongai moisa 10 mombe dzoya topedza nyaya yanatikukuza mozopuhwa tiri mombe dzenyu ndaana sekuru saka imwimwe hazvichina ndachendai imwimwe momirirani ana sekuru aunza mombe 3 motibata tirikubvunzanarani yenyu haisina coti date ba ana mutambara musiwe mwatozviita motobata mubvunza kuti mombe dadini taanadzo baba arikotorwa chikukuza mangwani vaitoko kuti nonga tasvika padare imumwe moya nemombe 10 hayana baba oya totopararana mombe pano ozvindirana mapepa ini ndodzokera kuino andiri ini mwaendawo kumakwei vadzvere uinga tapedza ndikuziva kuti mbuya avo akaenda